Ndakaisa tsvimbo pasi, ndakati tsvimbo iyi ndo nyika iyi inge yekubatana vanonamata vechivanhu nemadzimambo kuti muite chimwe chete, nekuti ushe ndewenyu madzimambo. Ndatumwa kumadzimambo, ndiri mambo madzimambo, kuti nyika idzokedzana, kuti nyika idzokedzane. Asi tsvimbo iyi ndikaisumudza mudenga, zvakuchikwanira munhu wandakataura kuti achafa kuna Elizabeth, zvichaoneka nyika ye nyika yese. Ndobva ndakaisumudza mudenga. Ndakambozviprofita before 3 months ago, ndataura kuti nguva iyi yakuchikwanira manje kuti muzive ndatumwa nani, naMwari. Mhepo yenyu munyika muno mayadzoka, koshesa chivanhu chani chenyu. Pandakasumudza tsvimbo iya, shuwa apa vatora mazuva 3 days, ndopabuda pachena Queen adi afa. Vanhu vese vaiti e Bond, vese vakuchidzoka manje kwandiri, vese vai vai, "Mambo, toda kukuonai, ah, toda kudii." But pandaitaura zvinhu izvi, mamba, ndapa ndakavanza. If you go paFacebook, ndakatotaura zvese. Ndakati munyika munomu gold richadzima, munyika munomu rate tichakwira. Ndakataura kuti ndane mwaka munomu kugadzira nyika, rate tichadzika pai pasi. Makanditi bond, ini ndakada kuchibhonda mari ipi iyaya kuti ienderane nenyika, zvifambe zvakadii, zvakanaka. Saka kurudziro hombe nenzira hombe yandaiudzwa naMwari ndeyekuti nyika idzokedzane sematumiro andakaita ndiri mudiki. Nenhasi ndadzoka pandiri nhasi, ndakugadzira zvandiri. Saka handigoni kushora kuti vanhu vanditi chii, ndikuti chikundituma kuti ndisvike, ende chikunayisa mvura, ende chiri kudii, zviri kufamba. Ende mwaka wandave zvezvizvi, ndakuchifanira kutera madzimambo ese emuno muZimbabwe, ndichinochinongedza ndotsvimbo iyi, ndiyo inonongedza makomo kuti ayere. Mune makomo mazhinji aiyera umu, haachayera. Vanhu vakupomberamo, vamwe vakuvakira padzimba pamusoro pegomo raiyera. Asi zvakatanga rini? Kare zvanga zviri kweri. Kare kwainaya andika, vanhu vachikohwa pasina fertilizer. Zvakaendepi? Nhasi uno makuisa mafertilizer mumunda yenyu. Saka ndo simba redu reZimbabwe, kuti taa takakomborerwa, tichigutsa, tichavaka nzira yakanaka nemhepo dzedu. Saka ndo tsvimbo yadzoka iyi. Handisi kumanikidza munhu kuti uya kwangu. Aa, achandidaidza, achanditenda, ndova ndichabatsira. Ndichasvika dunhu iroro, ndonongedza gomo rinoeramo mvura nguva yese, nenguva yekunaya kwemvura, mvura ichadii? Chanaya. Ende vanhu vachakohwa. Hatimirire kuti vanhu vafe nenzara tichida kumirira election kuti kuchazovhotwa. Ini handinene zvekuvhotwa vanhu, ini ndine nyaya yekuti nyika ingagare zvakadii, zvakanaka. Saka ndichadzosa mvura, mvura yonaya. Ndichadzosa mari, goridhe rowanika. Tisati tatombosvika election wacho koko, nyika yedii? Nyika yonaka, zvotanga kufamba zvakadii, zvakanaka. Ndobva ndakatumirwa naMwari cheto ndiite. It's a mission. Handi kutumwa ndidii, ndigadzire nyika, zvifambe zvakanaka, vanhu veZimbabwe vagarisike. Ende nyika inoyi ichanaka zveshuwawo. Vanhu vachazobva kunze nemativi mana vachitsvaga nyika ipi? Nyika yedu yeZimbabwe, nekuti chine simba muwhole Africa. Zimbabwe yasarudzwa, ndoine simba hombe remhepo yekuti tichengete nesimba redu yakatanaro izvizvi. Hakuna hondo inochitanga, nekuti kutaura kunoku, iyo tsvimbo iyi, takati nhasi apa pamaini ndeye masoja iyi, masoja akutorarama ka. Takati maini ndeye mapurisa, ndeye maticha, maticha kudii, akurarama. Saka ndiri pakugadzira nyika kuti igadzirisike zvakadii, zvakanaka, sematumirwo andakaitwa naMwari. Ndatumwa naMwari direct, handichasvikirwa kuti a iri aa. Ini ndinota kuudzwa naMwari, ndokomanda chinhu kuti ndakuda kuti chakati chiitike, ndoda kuti chakati chiitike, nditi Mwari akanditi, "Aa, o chigadzira iwewo, zvauchataura iwe ndozvichaitika." Saka ndakadzokera namwana, akati, "Mwari, ndinganetsa sezvandakatochirasha, makazviona zvandakaita uye chibvumo uyu makazviona." Akati, "Mwari adi anetsa sofa hamwe." Ndabva ndatataura ndichinangomira. Asi pane vari kunetsawo. Ah, sofa. Saka tichiri patsvimbo iyoyo, Ndizvozvo. tingati Madzibaba Bond vachiri madzibaba here, kana kuti Madzibaba Bond vave svikiro renyika? Zvakanaka. Ini ndinonzi gombwe renyika. Ndakabva kumasowe, ende chakatotanga muchika mutema, nekuti takataura nyaya dzenyika kare, ndicho ndokudirwa. Bva ndavanzwa, nandakavanzwa muzvichena umu, ndinzi ndichazotera nyika kubva kwavamicho. Saka chechi inonzi Nyenyedzi Nomwe yedu, Bond Savior yeNyenyedzi Nomwe. Ini ndiri gombwe renyika. Chinonzi gombwe chii? Ndiye Mwari wepasi pano. Munhu inhume tumwa naMwari, nyika yakuremerwa, ichidzosa chitendo, chitendero chitsva patsva muchokwadi, hunge nyika yanyeberwa. Munyika mange masvika pa vanhu vobva vanonyeba, masvika vamwe vanhu vobva vakuti hazvisirizvo, makuita zvakawanda. Mwari ane zvaano, ane nhume yake anotumira panyika kuratidza chokwadi. Ndofunga ndakaita bira renyika, kana makarinzwa. Ndakaita mukurumbira nyika yese, ndikaita zvipi zvakaita mukurumbira nyika yese. Ndakadaidza kuti vane mweya vese ngavadii. Zvandaitira pai pai, handava ndakasarudza. Ndakati anozvita nesimba kangauye, kana anozvita nechokwadi ngadi ngauye. Ndisa ndakati machechi ngauye, n'anga ngadziuye, nekuti vanhu ivavo makasavasanganisa, chokwadi hamuchioni. Vanhu vakati, "Ko uyu sei mukomana uyu anonamata masowe, but sei asanganisa vanhu vengotsvuku nevemudzimu nevemanjuzu?" Ndakazvitire, ndakati mutambo wengoma nhatu. Ndaireva kuti ngatisanganise maprofita acho ese nen'anga, zviende apa apa, zvibude pachena kuti chokwadi ndechipi. Nekuti ari kuchechi wani chechi yangu ndindogona. N'anga iri kunoti ndinodii? Ndogona. Ari kwane mudzima kuti ndine chokwadi. Saka chokwadi muchachiziva sei? Kuti chichi ichokwadi ichi manyebo. Ichi maprofita angu zara nyika yese. N'anga dzazara nyika yese. Saka ane simba wacho ngaarakidze nekuti baba so, truly speaking imuripo. Kana tine vaprofita vane simba muZimbabwe ngavanongedzeka pane goridhe ribude. Kana tine vaprofita vane simba muZimbabwe ngavasatukireka, ngavanaise mvura ine vanhu vagute. Saka hatina vaprofita nepawa vanonyeba dai vane simba. Inini panapa handisi kuramba kuti handi ndokumbira mvura inaye izvezvi. Kana hapana ari kuda nemukumbira tisangane atiedzane masimba, handisi kuramba tosangana, ngavatidze kusangana tisangane. Kuti vanhu vakunyeba mambo asi hasikwanisa kubatsira nyika yacho. Chinonzi nyika isotemete kuti kune ana ari kumberi kwedu. Chinonzi nyika vanhu. Saka vanhu ava kana vakatumwa naMwari, vakatumirwa vanhu, havanotumirwa ari kumberi ana ari kumashure. Vanhu ivava ngatichirakidza simba kwavari vanhu ava kuti vanhu nyika ita nzara iyi. Ndakuchaya mamisha kunokumbira mvura, ndiri muprofita, kuti mvura imbonaya mwaka uno vanhu vakohwe vanoguta ka. Saka ndo vandiri kuita izvezvi izvi kuti Mwari ndakutenderera madzimambo ese, nekuti chakachengeta nyika hamusi madhorobha umu. Chakachengeta nyika mumamisha, ndo mune nyika. Kumamisha kwakanaya chibage chakawanda, masunflower akawanda, mafuta anowanda muZimbabwe, upfu unowanda muZimbabwe, hatife nenzara. Saka ndaizokumbira mvura munyika baba, kuti mvura inaye nyika yese vanhu vakohwe. Nenyika isinganaye mvura, dande chanaya mvura gore rino, vanogodii? Vanogokohwa vasati vamborima chibage vairi mapfunde, vachadyawo chibage vaiti miti chishamiso kwavari, kozi dande nechipinga hairimwa chibage kanorimwa mapfunde, asi vakarima chibage gore rino ravakohwa. Asi mashure aya ishiripiti over some years yesaya vanoti Mwari wedu adii auya. Sandonguva yandine ndigadzire nzira yekuti ibude chokwadi chidii chibude. Kana kune vanhu vanoda nesimba, hatisi kuvaramba kuti havako, but ngavachirakidza simba racho kamunyika, kwete kuti ninga adai uyu, ninga anodai uyu. Pamberi apa tikuona zvakadai, wataura pane zviri kwete kumberi. Saka ndikutaura zviri pane zvino izvezvi zvandida kuita futi risiri ndizvasara ndatokumbira mvura chinayo. Titesa kumberi kwacho ikoko, madzimambo achakugamuchira here kana kuti pane vacharesista kuti hai shamwari hatikuzivi? Akatondigamuchira kare nekuti vakatoudzwa tsananguro madzimambo aya nechokwadi ane mhondoro dzeshuwa dzakatotaura mhondoro kuti mambo auya. Media zvayakatendera nyika yese yakatendera madzimambo ka kuti mvura yakunaya. Pawakwana mvura ichinaya, madzimambo anotenda mudzimu serei kupfuura vanhu mudhorobha umu marari. Madzimambo ese anonzi mambo wese akaberekwa nemudzimu, ndiye munhu anotenda muchivanhu kupfuura zvinhu zvese panyika panapa. Pawakwana mvura ichinaya, vabva kuti mambo edu auya, nekuti chinonzi mvura ndo mambo, ndo nyika. Saka madzimambo haana paanondirambira kana kuti goridhe ravaichera kwavo mamisha mese muna mazuva umu raikumbirwa nemhondoro. Mhondoro dziripi nhasi? Ngadzikumbirika goridhe ribude. Vanhu vatoenda kunokumbira kuti hey, goridhe ribude, vakuombera vakumbira but harisi kudii kwanzi kune muridzi waro auya. Kuna mambo adi mambo akabudikira panyika, gombwe rakabudikira, mhondoro dzinotombonyarara, masvikiro anotombonyarara. Makanzwa svikiro riri kuchema izvezvi zviri kunyeba zingaiti. Ende vanhu ngavapatsanire pane two, pekuti masvikiro, pekuti mhondoro nepekuti n'anga. Chinonzi n'anga mambo chinhu chiri different pavanhu vese. N'anga munhu anotsvagira mushonga nechikwambo choya woti kuita zvakati, tinodzura, tinodii, tinodii. Svikiro munhu anofemerwa, anotakura nyika radunhu, achikonzora dunhu kuti rifambe zvakanaka. Saka vazhinji vakuita masvikiro nemhondoro dzekurombera, ndosaka nyika yakaramba kunaya mvura. Saka ndazodzosa zvinhu patsva panga zviri, kudzosa mhondoro inochengeta mambo, ichionera mambo kwavari kudii, kwavari kuenda. Mambo, mutemo wamambo hafanira kusumuka adanha rwendo, anobvunza mhondoro kwani kuenda, ndizvozvo here? Saka dzimwe mhondoro dzaa dzekugadzirwa nevanhu umu dzakutora zvisiri izvo kuti taona nyika yadai, taona nyika yadai, vachichikidzira vanhu kuti vanhu vadii, vanhu vavhunduke. Imwe way yatopindwa pasi apa yekutouraya nyika ndo yandazodhifenda iyoyo kuti zvichifamba. But tichiri pamadzimambo ipapo, takada kutarisa vamwe madzimambo akagadzwa izvino izvi, kune atinoti madispute. Vamwe vari kuti iwewe hausi mambo chaiye, zvichida wakagadzwa nekuti unotsigira bato iri, kana kuti vakakugadza nekuti vakaona kuti iwewe ndiwe unoshandika nawo mune zvatoda kuachivha, kunyanya zvematongerwo enyika. Pamunenge muchifamba kumadzimambo aya, mune here pamunoziva kuti haiwewe kunyange zvako wakagadzwa, wakapiwa tsvimbo yeumambo ine gauni rere neheti, hausiriwe mambo wedunhu rineri? Right, ndonyaya ndatoinga iyoyo nekuti kugadzwa kwamambo kunofanira kubva muimba yenzira yemudzimu, zvichienderana kuti yakanongedza zita papi. Saka ndonyaya tira kuteera, ndonyaya imwe kumisa mvura nenhamo yari kuitika zvese izvozvo izvi, nekuti vanhu vakugadzira munhu asiriye panzvimbo yemunhu aifanira ngati papi. Aripo. Vadzimu vatsamwa. Chakuitika zvimunyika ka, vanhu havacharwisana nevanhu ka, vakurwisana nemudzimu. Chamuka mudzimu nemabhonzo ari pasi akanzi achamuka, ndo aakufaita zvezvitera kunoku. Ndosaka vanhu amaenda munyika me ndazoyanana inini kuzomisa hondo ipi iyoyo. Mwari akati iwe ndiwe last option. Ndiri pano baba, tsvimbo munzwa nezvaita. Ndakakumbira kuti Mwari, vanhu venyu varamba kunzwa. Itei matongero enyu. Patiri kuenda mvura ichanaya apo baba apo. Nyika ino ichaita mafloods zvamusati mamboona. Asi tikakumbira zvakanaka mvura ichanaya zvinya zvine hunyoro vanhu voguta. Saka nyaya hombe ndeyekuti madzimambo anogadzwa nemweya wakaisa munhu pasiri pachinzvimbo chake kati buda kuturwa mwana muhombo yomesa bamunini imhosva ipi iyoyo saka ndobva chatendera nyika yese ndichigadzirira nekuti panyika panapa hapana munhu aigona kutonga mhepo kana kutonga masvikiro nekuti unenge uri kumweya imi michai pamuri apa hamugone kuti munhu ari kunyeba muri wemedia nekuti simba racho iroro hamuna saka mangofanira nemunhu wese anoti anotonga nyika kana ndiani whatever munhu haakwanise kujaja semajajiro enyu aya saka zvinomirira mutongi wazvo ini ndinokwanisa kutonga madzimambo manje bcause imi mambo hamukwanise kumutonga kaini hamukwanise hamuna simba racho anoziva dunhu iro nderangu ndindakatanga asi ini ndokwanisa kuchuya ndoti mambo iwewe hapasi pako ibva akaramba anofa ndongotema mazuva kuti mambo aramba uyu haapedza mazuva matatu andoni okay. eh, asi imi hamukwanisi kutongera imimi saka ndonyaya ndatozogadzisa iyoyo kuti zvidii zvijeke anganzi mambo apa achanda ipapo achanzi apa achadii achanda ipapo chitwa utongi uyu utonga upikisiki Handidzokere patsvimbo apo. Eh, takanzwa zvakawanda pamusoro petsvimbo iyi. Eh, zvichida pane dzimwe pamwe ndeyechi 2, pamwe ndeyechi 3 yamakapiwa, pamwe ndeyechi 4. Pane tsvimbo yatakambonzwa nezvematongerwo enyika chinzi kunyanya takatarisa pana the late VaMugabe. Mm. Ndo vainzi vakanga vaine tsvimbo yenyika. Pavakavigwa apa vakazoti havadi kuvigwa kuHeroes kana kuvigwa kumba kwavo. Pavakavigwa vakaiswa nemazitombo ane concrete chichi, vamwe vakati imomo ndo makaiswa chi Tsvimbo yacho pakazombobuda mashoko ekuti Chief Zvimba vati ngaafukunurwe vanovigwa kuHeroes Acre vamwe vachiti aiwa chinangwa chiri kuitwa ikoko ndechekuti vada kufukunura because pane munhu ada kutora chi tsvimbo irimo. Ndiyo tsvimbo yacho here iyi? Tsvimbo ndo tsvimbo yenyika aMugabe anobvira kuita tsvimbo. Okay. Tsvimbo yakabva kuChipinge, tsvimbo yeDemandau. Tsvimbo ndoyanga yandabaningi story. Chibva handichakwanisa kuti asike yakashifta sei. That's my because pamedia penyu mungondiona nhasi handitika. Kune vamwe vaprofita ari kunze kune n'anga dzakagara pasi dziri kutowacha. Handika dzichada kutedzera mashoko api? Ya, saka ndainge masikirisa ndojamba. Eh. Kuti kana vaprofita kana vada kutedzera mashoko angu vane pavasingakwanisi kutaura. Tsvimbo yakabva kuChipinge. Yanga yana Ndabaningi story. Ende Ndabaningi story wacho yanga isiri yani? Yake. Yanga isiri yake. Ndiye munhu andakachera apa ndidzosera papi? Mugomo. Tsvimbo yedu yakaya munomu ikarwa hondo futi mupi munomu kundina Mozambique kwese uku ava Mugabe havana mubvira vakadii vakabata tsvimbo mumaoko mavo vakawaridza nemakombo kuti tsvimbo yedu yabatwa nevana vadiki aibatwa nevanhu vahombe ida vato nevana vadii vachigona kuchenyera nekuteera chitsidzo chacho chononzi usapfeke bhutsu usadii unozviteedza mwaka nenguva zviri papi zviripo kuti chifambidzane saka tsvimbo imwe chete haina mvura dzawanda Eh, asi vanhu vaitaura nepavo ndita vaprofita vakazara nonyeba n'anga dzakazara dzinodii dzinonyeba asi chokwadi ndongo yakwa nekuti chibude pai pachena chokwadi changu ndofunga ndaprova ndakati mvura ichanaya maiona chando chichauya maiona queen achafa ndaprofita zvakawanda so far zvaoneka nenyika yese the whole world mm. eh, saka zviri pachena kuti nzira idi ijeke tsvimbo imwe chete amugabe Avanobvira vakaita tsvimbo yavo ndoimwe chete tsvimbo yenyika iyoyo yakabva naita baningi. VaMugabe munovachenesa kuti muguva mavari havana tsvimbo. Hatifukunyira hamuna chirimo. Hmm. Saka vanhu vari kupedzere nenguva vachida kufukunura VaMugabe. Nyika yakaoma, nyika yakarwadza vanhu vanoita zvese zvese. Nyika yakaoma, nyika yakarwadza munhu anoita zvese zvese vanoda kutsvaga kupona. Hmm. Ingozi yemunhu akafa, ngozi yemunhu akafa yakaoma baba. Eh. Inoda muridzi wani wayo inotanga kuuraya vana mumba so. Hmm. Woshamisa kuti ngozi iri kubva papi, unobatira zvese zvese baba. Hmm. Upedza kudya kana mabhodhoro, kuzve zvare zvinenge zvarema. Eh. Saka ndonzira yacho ndotsvimba yangotsvagwa all along nziri kupi yanga yakamirira nguva yayo yanga ine muridzi. Ndosaka ndaya ndaitakura nhasi tsvimbo inanzi chienda mundau ndiri mundau ndobva chipinda ndiyo raSave dziva ana Save tisauridzo yenyika. Asi VaMugabe vaiziva kuti tsvimbo iyi iriko. Ah, obvious kamambo. Mm. Eh, ndototi VaMugabe vanga nechokwadi nekuti dai vanga vasina chokwadi chacho ka zvaisazosvika zvakanaka. Pane pavo pawakavhiringa. Mm. Pavo but handingataurika kuti akavhiringa eh. pakakura vatauri pakadi eh, ndogadzirika kwazvo kwatakugadzirisa. But handichataura secret yese. Eh. No ndakazviziva manje izvi. Anotoziva achabva tomhanya kuti mai vee mwana na ende tsvimbo yacho ndanayo moko ende hachatoreki. And ndakakupai makaiba makaenda nayo haishandi because tsvimbo ndini. Okay. Iri kuzadzikisa chiti kukwanyira kuti vanhu vaone kuti vaone eh. ndonga yeye ndiyoyo izvi. Saka mwana ndiakwanisa kutsvaga nyika all along because yane makore ichitsvagwa ka. Eh. But ndopedza 7 months. Ndatonda nayo. Ndana vatobvunza baba kuti ah, vanhu vazvinzwa kuti ndokune tsvimbo vambenge vachiti iri muguva ravamugabe vazonzwa kuti zvino iri kumadziva havazouya here vakomana ava nekuti vana vamwe vane simba kare repanyama iri vouya vazoti chamari Tauya panapa tipe vakomana vapi zve? Hatutaura zvematongerwo enyika ka. Ha, I don't think so. Kana varivo vanoziva nyaya iyi, because nyaya dzozikanwa idzi. E, kana une vakuru chacho vachiriko vanotoziva nyaya kuti nyaya idi yakwanyira mambo auya. Havakwanisi kupikisa mambo mudzi wenyika. Unofa. Saka kutoziva kuti haa mambo vadii? Eh, vauya. Havaite nharo. Ava aiwa havaite nharo navo. Nyaya inenge vainadzo. Varume pamwe chokwadi vanotochiziva ngokashimira kuti chikwani. Oh, kungozviitisa zvavasi chokwadi vanenge vachizviziva. Hapana munhu asingazivi chokwadi. Chokwadi vanochiziva. Saka vaita tomira dzimwe dzenguva kuti havarambe ka. Pamwe ukati kwaita n'anga yekwakati vanomhanya. Vanoasterei. Kuita n'anga vanomhanya. Musati vanhu vanopenga vadii? Havapengi vakumira nguva yechokwadi kuti chibude. Chokwadi chabuda manje. Vachadzoka kuti saka imi zvamaiona zvezve ndezvipi? Zvamaiona zvezve ndezvipi? Manyebo akanaka kuvakika mambo but pamberi apa nokubudisa chokwadi. Chakudiwa ipapa chabuda ka kuti nyika iri apa iyi. Tochiti chii? Saka havasati vauya zvavo. Kuita sei? Kuuya kakuzoti timbotanzwa kuti iri kunoku saka tozvifambisa sei? Ah ah imambo mukayozondibvunza chii munyika yangu ini. Nyika ino ndeyangu kai. Munobvunza munyika mangu ndoita sei munyika mangu ndirimo. Nyika ino ndeyangu baba ndoita zvandoda nayo. Eh. Ndini chaigadzira magadzira ananzi ndidii? Ndiite. Ndini chanongedzera achata president kuti ndiani. Ndini chamunongedzera ndi president atonga nyika ino iyi anofanira kunge achitonga achitenda isusu makombwe. Achitenda chivanhu. Ende ndakatoudzwa kunzi ndiani. Ende apa patakuenda apa ndikutokurudzira vanhu kuti vanhu ngavaregiste kuvhota. Because mutemo wenyika unoti vanhu vhotai. Ini ndiri mambo wenyika. Vanhu vhota, vhotai. Chandikuda kuvhikira, chandida kupatsanura apa apa inyaya yevanhu vari kunyeba. Nyika ino haitongwe nechikoro baba, dandikudzei. Inotongwa nemhepo. Mari iri pasi apa ndeyemhepo iyi. Pane mari inoshamisa pasi apa, pane maoiri, pane zvese. Asi ndezveme ndezvemhepo. Saka achagara apa ndikumuziva kuti ndiani. Achatonga nyika ndikumuziva ndiani. Ndiani. Saka ndakazovhikira nana vanhu vakawanda vaisa mari, havaiswa mari munyika munomu. Kuti nyika itorwe, ida kutorwa nevarungu asi hamusi kuzviona mese. Pamuri hamusi kuzviona, nyika iri kudhigwa pasi apa. Kuna vamwe vanhu vanga vatori mupati imomo, but vari kukanda mari nepai? Nepasi apa kuti nyika idii? Iwome. Ndosaka ndakabva ndaomesa zvakawanda kuti zvimire. Zvimire izvozvo. Saka ini ndiripo pakuvhikira vana veZimbabwe. Kwete ava kunzi matongerwo enyika, ah, mhuri yeZimbabwe nditi vanomira vacho vashoma ka. Asi Zimbabwe ndo yakakura. Saka ndaizomirira Zimbabwe samambo wenyika kuti ndisarudzire nyika iyi zvine nzira navo zvinovayambutsa zvisingazovanetsi. Ndati mvura iri kuuya, hamuna kuiona here? Chando makachiona ka? Saka ndikati kune mutungamiri ari kuuya wenyu chaiye chaiye muchamuramba here? Muti ndiye kani kuti gombo ndinoziva mutungamiri ndiani? Achandinzwisisa vatichavaka nenzira kuti isvike zvakanaka. Saka ndini chanongedza baba. Ende hapana because hanzi kucharigwa kuchadii gore rino hakuna izvozvo. Aa, ifree and fair election ende hakuna hondo. Ndikutokurudzira masoja nemapurisa zvechikwara paachandiona ngaagare kumabharaki uku, mapurisa ngaagare uku, ngavachiziva kuti nyika yakuna yakunaka. Mapurisa achafamba nemabhenzi aya, masoja acha ndo achange ane mukurumbira nyika yese muno muZimbabwe, nekuti simba ravaida radzo ndopanga pakarasika nyika. Nyika haina varasika kuti hanzi vanhu vavhirika zvakati, aa havana kuteera nyika ngechiri muhondo, havana kuteera kwakabva tsvimbo yakarwa. Vanga vachishora chivanhu chechiya manje ichi, vakumhanya kune urombwa, vakutsvaga zvikwambo zvekuti vasimbe, vakuchera pamwe pasi apa nezvikwambo. But takabva ndamisa zvikwambo zvese pano. Unoona vanhu vachiimba nemushonga wekugana, but mudzimu yemuZimbabwe irimo. Saka tendai mudzimu yenyu ka, yakarwa hondo, yaita zvishamiso, yaikupei sadza. Sadza rakaendepi? Mhuka dzakaendepi? Ndobva tada kudzora munyika medu imomo kuti zvidii zvidzokedzane. Saka nyika yapadhuze nekunaka mambo. Andi, saka titarisa zvizvarwa zvemuZimbabwe zvakatekeshera nepasi rose zviri kubuda nekuda kwekuoma kweupenyu muno munyika. Ramangwana ravo rakamira sei? Mambo, ndikuti vanhu vari kunze ka, dai vadzoka nekukasika. Vanhu ngavadzoke muno nekudii? Nyika yedu yakunaka. Ende akunakisa nyika ndini, hakuna munhu kuti mbonanzi ndiani ka. Aa, akunakisa nyika ndini. Kuti zvidii? Zvifambe, tsvimbo yacho ndini nayo. Ndingotera nzira zvairi ndichigadzira kuti zvibuda. Ndine vanhu vakutuka nakuta handine navo ini. Kana Jesu paakauya andi aitukwa here? Vaishora ka, but simba rairatidzira manje kuti zvisvike. Saka toti vanhu vari kunze kwenyika, please vachawana zvinhu izvi, ngavadzoke munyika yavo nguva ichipo. Kasika unotsvaga nzira mamisha ukutsvaga, ndotsvaga purazi, tsvaga ground kuna sabhuku, because kumamisha ndochete Harare. Ende ndikutobheja pano ndiri pano. Tombodzokera kumashure zvishoma. Ndanzwa muchiti hamuchapfeka bhutsu. Izvozvo. Nekudyira mundiro dzesimbi kana panobikirwa. Chinangwa chazvo ndechei? Mambo makaoma. Ndinoda kukunyira. Right, teerei mambo magona kudzokapo. Right. Chandakazoona Because tifungai tinini eh, andaiva ndisina bhutsu ndakada kuvhurira iwo mumambo ndine bhutsu dzema 500 dzema 200 dzema 300 but ndakadzimiswa dzese idzodzo ndakasiya mm. maybe test yamwari but test yacho ndakazoiona but echileta on mwari zvaanokuitira nokukandira test mm. wakairamba utoramba saka pandakanzi ndiri mugomba ipai usapfeke chibhutsu chiregedza chidyira mundiromo mm. chakandishamisa Ndapiwa tsvimbo iyi ndapedza basa rangu rese iri hmm. ndakazochiudzwa kunzi chienda kwakabva tsvimbo ndikasvika kumba kucheche chezvo kwainzi ndopaisvika ndabaningi stole hmm. ndopaakasvikira papi pamba ipapo ati munyatso pabatisa panapa hmm. ndasvika apo pamba apapa e, vakanditesta bcause ndakasvikapo ndine zvandaiita machichichimemi umu andika vakasvika ndakasvika ndisina bhutsu amakadii ah, mbuya ati right anti right hai ndonzi bondigumira ndidziva save asi amai vangu kuti ah save mauya ayo chokwadi mwanangu toita sei ndakati aiwa manza tokubikirei kudya ndati ai shuwa nzara nayo but andidyire muchi andidyire mundiro yechi yesimbi Handidyire maputa anobikwa achi ndodyira muhari vakabva vatanga kuseka saka toita sei panapa hapana hari munzwa matesera mandatuma mukomana inotenga hari nembiya uku kudzibike sadza vachibva vabika chi sadza repamba pepai rezviyo nehuku ofulika dzechibhoyi dzedzedzi vabika kudaro handiti zvakati tati about three mumba vakatiunza plate andika chakaita mapoto ipapo imbiya yedhaga neplate yemuti vachibva vabudisa maplate three edhaga akanaka katiri three vati ah ndakubikira ndaisa chi maunoti unodyira umu chipakura mise pai maplate edhaga tati three bvasa maplate three to my surprise ini handidyire maplate ndodyira maplate ani angu but maplate anga aunzwa acho ndiwo aitwa poto mapabata ka saka ndakabva ndaudza vakomana tai vakomana pakurai sadza iri mise maplates enyu two ini handidyire plate yedhaga vakomana vakabva vapakura sadza ripi munhu achidyira mapoto atai ndichidyira mupi mbuya vakabva varidza mururu vabva vati ah, zvishuwa mabhonzo akanzi achamuka ndaba ndingadzoka mbuya vavo ndandachiti dhu ndatobuda pamba papi paya paya later on okay saka ndobva ndakanzi nemweya ndinzi ndisadyire mupi umu vaitira test kuti idii izopasa isvike ndopa ndakasvika pamba pambuya vaya ndapedza kutodya paya paya vandavati mashoko ekupedzisira ah ini ndakudii ndakuenda ndaita kunzwa voice zvikanzi taura kuti zvoni kune imba amuna imba zvakaita imba inoi pane imba inge iri panze makaita mutown so but pane imba yeuswa inge iri pamba pacho ipapo asi inge isina denga Yakutosaka yaitopovoka. Ndakabva ndavati amai oyi mari ndakabudisa mari about 300. Ndakati oyi gogo mari iyi. Ndoda kuti muvake imba iri panze apo. Nekuipfiririsa. Ndonyika. Mai vakabva varidza mhururu. Zvaka ndo zvakasiya zvataurwa. Okay. Kunzi mwana iye achauya pano achasvika pamba pano asi achazovakisa imba ishi. Mozoti nyika yadzoka. Nyika yadzoka. Mozoti mamuona mambo. Auya. Ndopokaidza mhuri vati ah, mwanangu ah ndizvozvo ndaisaziva kuti zvadii zvichadai so ndozvichaitika izvi ndopa ndakadrobva mba paya ndadriver kudzoka kupi kudzoka kuno kuharare mandazvichota mwari it's a test yanani yamwari kuti usapfeke bhutsu usadaiwo pane zvaanenge ada kutesta sana nhasi handisi kufamba ndisina bhutsu eh, ndikudyira maplates angu iyayo handizive ndichamiswa rini namwari svika pamwe maybe zvakwanira unzi handizive saka ndakamirira kukwana kwenguva yamwari pachaudzwa unzi chidai ndichange ndichiteedzera Saka besides ana pizza nana chicken chimwe chikafu chamakanzi musadye chii? Chandakwanisa kudya pari zvino mazuva ndikudya ndodya upfu hwemhunga eh. neupfu wezviyo we, mm. nekudya white meat handichadye red meat. Okay. Mm. Eh, kubva patatanga kutaura pese apo zita rekuti Ndabaningi story riri kuramba richingobuda pese pane nhoroondo yenyika pane nhoroondo yetsvimbo zita raNdabaningi story riri kuramba richingobuda but tichitarisa mune zvematongerwo enyika munhu uyu haana kuzonyatsobatwa zvakanaka mazuva ekupedzisira kusvika mukufa kana even nanhasi panotaurwa nhoroondo yenyika anotaurwa semunhu akapandukira nyika nevane zvematongerwo enyika ndimo katinyatsondipa tsananguro kuti ndavanenge story pakurwa kwehondo yezimbabwe nekusunungurwa nepaakarara izvinezvi Basa rake raakanga akatumwa akaita here kana kuti uye paakafa akatadzirwa here kana kuti akagonerwa? Eh, inini ipapo handigoni kupajekesa mm. nekuti ndopane nyaya yacho okay. Ndopandakatumwa ndopandine munondo wandinawo nhasi mm. Handikwanisi kupajeka ndopandakunomirira kuti panosvika tipagadzirise ndamirira vanonyeba nekuti ipapa pandakapajekesa mm. akagara kunze kuseri ukuku akuti unogadzira njeka unotora matauro ake saka ipapa apa handisi kupajekesa maita basa baba eh. Patagumira ndaguma pano maita basa. Handisati munhu anondituma anondiudza uyu haasati azondiudza papa kuti pakafamba sei asi ndiri kupaziva. Saka maita basa handikwanisa kupapindura. Ati eh tinotenda tinomirira kana nguva yacho yakwana toziva kuti eh, munotiudza kana kuti tinozongonzwa shoko rabuda chete kuti zvakadai so ndaona kuti ha kubva patatanga kutanga kutaura nyaya iyi ndo pane secret yese ndisati ndati ingozi baba mm. vanhu vasuze pekubata kuti ndipapi vanhu vakanonoka vaifanira vakatsvaga nyika kare but nyika yakatotorwa mm. nyika ndakatora nyika ndanaye moko ndakakasika kubvuta nyika kuti isaende kwaikufanira kuti mm. kuenda kuti nyika haitongwe nevarungu zimbabwe inoyi inotongwa navanhu vatema ndakabata nyika yangu ndikaitora saka pese painzi pakatadzika pese pacho papo ndakapagadzirisa saka dai nhoroondo ngaandivaudza kuti pakatadzikira papi pakadii pakasvika papi mm. kuda uchiteera unotsvaga mapfupa kuda uchiwachera nguva yemapfupa yapfuura yanguva yamambo iyi vakasaziva ipapo vachawesta energy ndatenda saka totarisa mati tsvimbo makazonopiwa kuna wiricot right ndakabva kwamicho micho andika eh. kuna wirimot eh. ndadzoka bva ndaenda kuna wiricot eh. ndikwangu kwachengesa tsvimbo naamicho 1972 apo wari mudiki kwakuzoitora kuya naye pano ichiri zvayakanga yakaita ndozvaichingori tsvimbo iyoyo tsvimbo iyoyo zvairi mune mamuda kuiona eh, ah, tinoda kutoiona tinozimbireli eh. ah, yakujeka tsvimbo iyi ndichinotanga kuita basa iri mm. pane pandakabuda pamamidia pandakabuda ndichigamuchidzwa tsvimbo mm. haisiyo yakabuda tsvimbo iyoyo papatori neamination eh. ndakatonzi ngapagadziriswe chimwe chinhu nekuti nyika hakuna munhu akamboiona vakasika kuibuditsa vachagadzira dzavo saka takabva tabuditsa imwe yanga iripo yakatori nyowani eh. vanisi vakatoti chimbo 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 nyika yese eh, but nyika yanga iripo nandakaivanza ndakanzi haukasike kubuda nyika nditokaibuditsa nyika patira mashiripiti asi nawo manje handichaivanza nekuti toibuditsa panapa makatoiona imi matopona hmm. Ndibuditsire chimbo. Handiti. Hmm. Takamirira kuti ibude. Eh. Munhu anonzi Madzibaba Bond akaroora. Hongu. Mhm. Madzibaba Bond vane mukadzi. Eh. eh, nevana vavo vatatu. Hmm. Dzimwe nyaya tichazonyatsojenga zvakanaka. Asi vane mukadzi wavo. Usona ringi here mambo? Akuri mazano kamunhu anongotenga maflea market azara kamunhu anongotenga kuita semadzibaba bonde vane mukadzi vakaroora nevana vavo. Saka mudzimai vanyatsozvinzwisisa here mabasa anoitwa namadzibaba Bond kana kuti zvavakatumwa naMwari kuti endai eh, munoita? Ipapapo pane paita kaprivacy mchana mm. pane zvakatoti itikei buridza nebasa ripi iroro zvakatombonetsa eh. tikazozvigadzirisa nemwe mutowo eh. kuti zvijeke but zvakatonetsa nenyaya zvamataura ipo vashoma vakadzi vanozvitambira mm. eh vashoma zvakatoramba kutambirika mm. but mwari azogadzira nzira yake kuti zvisvike eh, but totarisa manje social life yenyu mhm. madzibaba pamunenge muti hamusi kuita basa ramwari mhm. madzibaba bond vanenge vachito chii chavanoita because hatingamboti everyday munenge chingoita chi zvenyika asi immunhu wenyama ndine garage mm. ndine matrucks ipapa apa ndakatenga mabhazi two andatozoisa pai paroad ndoita fitodho ndoita zvemining mm, okay saka chamunofarira kudya madzibaba ndechipi da kuti vari kuona vasati ah, ndakuda kunoona madzibaba bondreka ende vatakurire zve zvandakanzwa kuti ndozvavanodya apa pachatakuririke kachinhu because handibvumidzwa kutakurwa chikafu ndofanira kubika chikafu changu kuya ndare vachiona oh. ndichidii saka apa chikafu vanoda kuti vatenga mapitsa vaya vachiregedza zvadhakwa eh. hazvichashandi zvese izvo mm. okay. mm, handichabvumidzwa kuigirwa chikafu kudya chikafu chabikwa pamoto nguva yacho ndichiona eh. ndochandodya ichocho hande pasowe muchiri kuita zvemasowe here vanhu vachiungana pachinamatwa pachiprofitwa vanhu vachipona kana kuti maitiro acho asiyana eh, ndikuona ke zvatisiyane ndagombwe renyika ka mm. saka masangano ndinogadza vatumwa mm. wese anofanira kuita mukurumbira achiponesa nyika tisinogadza kuti uyu ndiamutumwa wenyika opiwa simba mm. saka ndaamutongi wenyika kuti nzira ifambe zvakadi zvakanaka panapa pane ndiripo ndichibatsira chechi mm. zvese nechivanhu kuti nzira ijeke nekuti chakatanga chivanhu munhu atanga kuchivanhu chake ogadzirwa shave ringa riri pari remumvura rekupi rekupi zvofamba zvakanaka ozoenda kunonama ozoenda kunonamata mm. samatarisa paseri pangu apa eh. pane chechi eh. nedare eh. saka manotanga kusvika kudare first ozononamata mwari baba akachena okay. mm. saka almost mashave is there baba mm. mashave ariko emvura ariko but dambudziko vanhu vakuiswa musuweji munhu wese ari panapa ndogadzira shave renjuzu munhu wese ari apa ndogadzira shave re mm. but so far baba ndiani wamakaona imi mambo ane shave renjuzu akuroorwa achigara mumba vashoma mm. shave renjuzu ririko but akugadzirwa zvisiri Eh, tiri kutongonzwa mazuva ano manjuzu Eh, munhu wese heye azobatwa apa heye azoitwa sei haa mwe acho nyaya dzekunyeba dziya ehe nyaya dzekunyeba ndiripo pakubuda pachena hanzi kune chakati handei ikoko ndiripo pamati handei kune zvikuitika kwakati handirambi ndobuditsira pachena kuti panyebwa apa neapa neapa saka nyaya iripo ndeyekuti inguva yakwana yekuti nyika yedu inake vanhu ngavachengetedze machembere chinonzi machembere mambo chii imhururu idzinde redzinza kare vana vasikana vairorwa vana mai vedu vachigara pai vachigara mumba nhasi zvekurwa zvakaendepi mwana achaziva atete achatsurwa akuti amai muroi ambuya mui muroi asi machembere aya ndoaitipurudzira nemhepo yakanaka igara mumba kuti uonekwe semukadzi nhasi wagara mumba kuonekwa semurume nenyaya yezvikwambo zvitendera pai panyika panapa saka ndikukurudzira vanhu ngavadzoke kuchivanhu nekuti vazhinji vana vako mazuva ano ama ama 2000 takazvarwa muharare tizive kumusha asi maprofita tinoenda Saka chokwadi baba chichanetsa kudi kubuda asi nguva yakwanyira nekuti wakabvunza musikana anokudza kuti eh, ndiri kufamba ndanobatsirwa nyaya eh, pane bvuri riri musha medu neshavi riri musha medu risiri kupera ubva itirwa mago back to sender machii hapana mhiko isina kuitwa but dambudziko harisi kudii akutuka ambuya saka munhu vari twa munhu waanenge ane zvinhu zviiri izvi wakamubvunza mubvunzo chahaana ansa kuti orati wakati ndiambuya ambuya vakafa here anzi havana mhepo yakapera here haina mhepo yabuda nhasi muchechi mangwana inodzokera futi chidini ichibuda vanhu vanoona ngavajekerwe kuti there's something chiri papi chida kugadzirwa mhepo dzagara dziriko ngapakumbirwa ana tete ana mbuya vagare pavana kuti varohwe ndikukudzai mambo kubva nhasi china mberi achateedza chaizvo chaizvo mambo muchaona vachatanga kuvanhu vachatanga kuroorwa vachatanga kudii nyaya yekupfeka hembe haina basa yekuti anzi vana vemuzimbabwe vapfeka matrauzi vapfeka mamini kare kwaipfekwa nhembe wani but nhasi munhu akapfeka nhembe akafamba muharare mamusvereredza kuti one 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 munhu saka takusveredza chivanhu chedu but chakatanga chakadii chakadaro South Africa inokoshesa chivanhu chayo. Kune madzimambo anotofamba akapfeka mauya ari panze aya. But hakuna anombochiva asi muZimbabwe muno maafambi mukadzi apa ari panze. Hazvifambi zvakadii? Eh. Zvakanaka. Saka mune mhepo irimo iyoyo ndo mhepo yatira kudzora munyika yekuti vanhu vakafema mhepo iyoyo munhu anotya kuba. Munhu akafema mhepo iyoyo iyi munhu anotya kuti achifambi. Akafema mhepo iyoyo anonzwa kuda kutsvaga chokwadi. Ndichauraya nyika ino yebaba maporofita n'anga. ndovanouraya chi nyika ndotiwe chokwadi hachazikanwa munhu sakunzi ndiambuya vako amai vako muroyi mwana akuvenga amai vake kuvenga amai chete ngozi asi takanzi kudza baba naamai hazvaireva amai kubereka ka zvaikudza mudzimi ani mudzika dzimi yake nemashure kuti ikuchengete asi chandikufarira ndechekuti panguva yatasvika inoika munhu wese azama zvese hapana chafamba munhu wese sofa munyika aita chese chave njuzu atenga machira kala nekala but hapana chadii chafamba saka vaforced kunditsvaga vasingade vachida kuti vaudze kuti chinonzi mashayo enjuzu chii pamwe akwatauka kwaya makombwe hapachawadzwa jira rebhulu harichashanda asi vanhu bhulu vazara nayo vafunga kuti pane njuzu aa ah, pane jira anogadzira manjuzu handichataure panapa eh. ndakataura futi uchanzwa makutotedzera mm. anomanidzwa saka nguva yakwana baba yogadzira nyika Tombotarisa nyaya dzechiprofita nen'anga idzi. Mm. Kazhinji togona kuzonzwa kuti eh, madzibaba Robert vakazenge vakambenge vari n'anga mm. vamadzibaba kana kuti madzibaba izvinezvi havasisi madzibaba van'anga zvinofamba sei baba chinamato chedu isusu chakabva muchivanhu chakatanga munyika muno muchivanhu mm. kwakauya mhepo mhepo uyu ndo mweya andi moti mwari mweya mm. eh chechi yedu yatakasikirwa muzimbabwe isu ipostori ndochechi chedu chachacha muzimbabwe munofanira kuti titere tese tinamate ndochechi yaibatwa mweya mutsvene inonzi mudzimu unoera inonzi mudzimu unodii unoera ndoyekubata vanhu vese muri kuona kuzoita mbiri ava makaona mumwe asina mbiri yechivanhu chake anenge ane mbiri yekugana anenge achitora mushonga kupi gwana asi vese mborotarisa muzari muzimbabwe wese imhepo yemusha make makamubvunza hisiri yake munhu iyeye kune shave riri kuseri musha make rakaita kuti nhasi azoprofita okay Eh, kwanza kada mubvunza kuti iwewe zvawakunzwa kuti une mweya mwana chawamuona here anga ari papi anga apfeka zverudzii mm. ngirozi yakuti waiona ngirozi yanga iri type paigara padombo ripi anonzwa ndingonzwa voice asi hakunori pasi anoti voice achiri kubva kupi nyika yedu yezimbabwe yasiyana neamerica nyika ino yedu yezimbabwe ine mhepo yemwe ndoinevhuvhuta ichisvika pavanhu zvakanaka vatoriko maprofetsa echokwadi anotoprofitawo but ane mhepo yemushamani make inozova mweya mutsvene asi vazhinji vacho vazhinji vacho pavanhu vese vava vave kunyeba kutotsvaga mushonga kuganako kuUK kuti pamene unotorombwa pamene ndikuwanotora maspirits avo chanawo muzimbabwe mupi munomu kunigeria ko simba remudzimu yenyu maitadzira ka bcause mudzimu wako toitadzira wakaromba inotiza saziva kuti mudzimu nen'anga zvakadii n'anga munhu anotsvagira chikwambo mm. oshopera mudzimu isvikiro ragara ririmo munyika rinobata vanhu Rinenge rananga varinge rasarudza kuti nyika inake. Also mashave enjuzu ariko anotopfeka vanhu munhu ararame zvakadii zvaana mboshata mashave ariko but dambudziko ndekuti eh, Kunamata chaiko chaiko unenge ri chii chakatozara vanhu, but mune vanhu vane madhimoni anenge vari half to half. Andika ndozvakafanana nemudzimu nemashavi. Kune mashavi original atori mumvura chaimo, kuti amwe akatiza mvura akabuda kana sewage. Ndomunozoona ari pawaterfalls paya paya. Achinyikwa mupi. Imwe mhendo mashavi haarorwi, anotora rimwe vanhu. Achidii, achiita sei? Tichitarisa kufa kwaQueen, ndo nyika yanga yakaita sei, yanga yakatipamba, ndo nyika yakarwiswa nemadzitateguru edu. Kufa kwemunhu uyu kune zvakuchaita here mukati meZimbabwe? Kune zvakunounza? Ndo kwanga kwakatobiwa kamhepo ndati yadzoka iyi. Inga ndakataura pachena wani. Imi hakuna munhu anoprofita zviconsistency kana ndakataura ndakajeka kuti Queen ndakati akufa nguva yakaichikwana yakuchibuda pachena. Teerera baba, ndakaprofita before 3 months. Ndandana kufa kwaQueen, ndana blood shed muZimbabwe, ndana kugadzwa kwaQueen muZimbabwe. Zimbabwe munomu. Andika ndikabva ndachidzoka. Vandati right nguva yadii? Ndikasumudza tsvimbo iyi mudenga uyu. Rufu rwaQueen rwakuoneka. Nevanhu vese munyika munomu. Ndakaisumudza panopera 3 days achibva afa. Sazvibate mambo ndiani muprofita munomu? Maprofita ese mazhinji ari munomu. Ane unonzwa achitaura pamedia, hey, I see Shoshe, I see Zongororo is coming after. If you are serious une power, just go straight. Kundaona SM media baba maita accident pakona apa. Muchibva pano. Kuti ndaona Zongororo, I see David. Baba David ka munhu ari weBhaibheri akarwa hondo nana nana Goliath. I see David, I see David. Be open kana une power. Hanzi wakataura chokwadi unouraiwa nani? Chokwadi ndochitodiwa kana vari vakuru vamhende anani vakutochitsvaga vochishaya vatochiwana ndomhanya kuti akomana chokwadi tachiwana tochidii nechokwadi. That's it. Many prophets that I see a Zongororo, ndiri kuona I see a David, David is coming to lead the world, whatever. Ayo vakomana pamwe ungatadza kuona David, David anga achiuya zvake mukomana mukuru. Pamwe vaikuonawo kuti pane kamukomana kachauya kachabudikira kari dangerous. Ende nyika ino ndisati handimbofanira kuedza kutaura zvinhu izvozvo izvo. Munhu asasadzwa negombo atonge nyika. Ari sachamisa achatomukawo ndizvezvi. Kuzi haana kuuya kumakombwe. Saka timuzive. Ane mati prophecy inooneka chokwadi kuti kuenda. Andakatara mvura tiri kuya. Apa tapa dhuze ndakaenda maelection. Ende muelection imomo mambo kanzi shiri pitiri rekuti ndikukwanisa izvezvizvi kuti mvura inaye. Kuti goridhe riwanike. Ndogotadza kuti ballot box veme muvhotere pandiri kuda ine mambo. Zvoramba. Hazvigoni. Ndo rigging. Haisi rigging. Tisarudzo nyika mudzimu yenyika. Haisi rigging. Tikusarudza munhu achatonga nyika yedu yeZimbabwe. Achagutsa vanhu vedu. Saka munhu asina kana akatotavhura party nhasi apa. Asina kana vanhu kana 2. Akangoita kamuona apa ndakanzi ndiye naMwari. Hamunonomuvhotera. Mushe musika munhu anga asina mabvira ambotendera mamisha ati ndiye awina. Anga asadzwa nemudzimu. Saka achagadzira nzira, achagadzira nyika ndikumuziva kuti ndiani, zvichafamba sei, zvichaita sei. Zvechokwadi tinovimba kuti wacho achasarudzwa ka anofanira kutungamirira nyika ino nekuti vana veZimbabwe vatambura. Handi maona kuti hapana nyika iri pano pasi isina mwana weZimbabwe ari kutiza munomu nekuda kwematambudziko emunomu. Saka chinangwa ndechekuti baba aiva madzima achava mazambuko. UK aiziva tichapisa ndiani, ichaita dambudziko ndiani. Saka kunoku kwakune zambuko kuchatadziwa. Ndosaka tauya isu nenyika taidzosa chachakauraya nyika isi nyaya yekuti vana kutambura stereka. Nyika inofa nhasi baba. Yafa kudhara nyika iyi. Ndikutaura chokwadi inadi. Secret ndeishi. Yauya apa. Yaimirira muridzi wayo kuti adii? Auye. Chivaradzai vana veZimbabwe kuti iyi ndochi. Aiwa ndotsvimbo. Kwete yavakaona yaya kana vanga vagadzirisa dzedzi vakarasika. Makano it's confirmed makatosvika kwayakadzi kwayakabva unobvunza ndabaningi story yanga inayo kuti ndiyo here vachakudza kuti ndiyo iyi. Ndiyo iyi. Ende haichakwanisa kutoreka muoko mangu iyi. Ndiyo kuita mashiripiti ese neni tiri 2. Makabvisa 1 mwangu apa nyika yakutooma futi. Yangobiwa chete ikaenda kure neni uku nyika yakutooma asi iri padhuze pangu so bhonzi rinotanga kushanda zvitanga kufamba zvakanaka. Saka yane makore mangani? Iri kupi? Kubva payakatanga kunzi tsvimbo yenyika ichirarama actually. Atichatoziva mambo makore kungati yakasvika ku 1972. Ndabaningi makore api anga inayo. Oh, atichaziva makore mangani mambo. Ndatozivewo ini. Muchatoisirova. Ndakanzi 55 years ndinayo. Apa ndine 28. Saka kanganwa nyika inenge ichinaka, Zimbabwe inenge ichinaka zvisingaiti. Ndizvozvo. Alright, Madzibaba Bond, mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe iri kutarisa program ineyi vari muno nevari kunze kwenyika. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vanhu ngatibatanei. Tivake nyika yedu takabatana. Chokwadi ndaya nacho chekuti muzive ndofunga handina chandisina kuita. Ndakataura kufa kwaQueen makaona, kuuya kwemvura, kupfeka kwemajuzi makuona. Chasara ndechechitatu, kutaura chatonga nyika. Ine ndiri munzira kuzotaura kuti ndiani achadii achatonga nyika. Ende kuti muzive kuti zvaakuitika zvinhu izvi, mucharota tapadhuze neelection, mucharota kana inini ndichikudzai kuti vhoterai nhingi, kana munhu iye achiuya kwamuri, mutoziva kuti ndiyemwi ndivamunoisira maki mupi imomo. Musapotse munhu wamucharota iyeye, ndiyeye wandichakumbira kuti nyika yese mumuone zvavakachipo chakanaka. Idai ana mai venyu mamisha uku, kuridzirai ana mai venyu, rovai makuva enyu, nekuti chivanhu chedu, nzira yedu. Koshesai mutupo wenyu, mobatana senyika. Asi vari kunze kwenyika vese, chigadzirisai nhaka dzenyu muZimbabwe, nekuti Zimbabwe yapadhuze nekudii nekunaka. Nyika tinayo mumaoko, tichaiendesa kwaikufanira kuenda sechido chaMwari nemudzimu. Vana vanhasana machira veduwe, vana vazvinana machira veduwe, vana vanhasana machira veduwe, vana vazvinana machira veduwe, vana vanhasana machira veduwe, vana vazvinana machira veduwe. Vana vanhasana machira veduwe, vana vazvinana machira veduwe, vana vanhasana machira veduwe, vana vazvinana machira veduwe, vana vanhasana machira veduwe. Vana vazvinana machira veduwe, wochimbodze vakuru, wochimbodze vakuru, wochimbodze vakuru, machira evadzimu, machira evadzimu, machira evadzimu, machira evadzimu, wochimbodze vakuru, wochimbodze vakuru, wochimbodze vakuru. Vana vazvino ana machira veduwe, wochimbodze vakuru, wochimbodze vakuru, wochimbodze vakuru, machira evadzimu, machira evadzimu, machira evadzimu, machira evadzimu.